As we celebrate the Heroes Day today, let's never forget that we have uncelebrated heroes and heroines in our midst who suffered more than any hero, living or dead. Azvipere mushe muri Zimbabwe toona kuti aiwa vakomana vanokunzi ZANU-PF iri kucommemorata the Heroes Day vachirememba magamba akafira nyika, but vari kuti aiwa nyika yeZimbabwe hasati yawana rusununguko. Sanapinda mashoko abuda nyongwa panapa, ndotibva subscribe like turn on the bell icon tichipinda munyongwa muchinzi. These men and women saw battle. They were injured. They spent months in hospital. They are disabled. They live with bullets embedded in their body, in their heads, limbs, and other parts of the body. And to rub it in, they only get government disability allowance as of little as $10 a month. Zimbabwe remains deeply indebted to victims of the 1978 Kamungoma massacre in Devure, Gutu, and thousands those all over the country who carry the scars of the war and continue to bear its agonizing pain today. Let us spare a thought for them. Varikavatora nawe kuti aiwa pane vanhu vakafira nyika, but vanhu ivava vari kurarama vane mabullets aiwa mabodies avo. Vanhu mukatarisa compensation yavari kuwaniswa $10 pamwedzi, vachiti aiwa nyika yeZimbabwe we still have to cry tichichema nevanhu ivavo kuti aiwa vanhu vavo vanofanira kunzwikwa mavoices avo. Vanouya vataura vachiti vanhu vo vari kurariswa pamabanks, war veterans, vanhu vakarwira nyika yedu yeZimbabwe vachinzi aiwa vakomana vanhu avava munofanira kuita queue kuti mukwanise kumirira mari yamakashandira. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko anobuda panapa. Pinda comment section medu, musangano subscribe like, turn on the